wangu nasta uya ne couple giveaway waiziya tikutesta loyalty yema couples waiziya vani kana vahwina tinowapa free sneakers each waiziya uya anosarudza rake kana vahwina chi couples loyalty test waiziya so zvatetiita ndongomubvunza chi tongotora foni yake yemukomana waiziya tonyora message yedu kana ikacheka correct waiziya tosiyana naye toenda futi kune mwanasikana waiziya tongocheka futi foni yake kana iri correct vese vari correct obva wahwina free sneakers from XQ sneakers waibata saka are you ready guys? Yeah. Mukutemba nti bozvesani boka saka tokunotanga nembeba nti tonotanga neyakwa nti isa password yako isa password cho timbocheka loyalty test tonyora pa WhatsApp nti alright baba nyorai kuti I love you timbono tinobuda yakanzishi ungobuda zita rako Ryan anti pesa pakanzi I love you apa Ryan cheta ndika handiwega mwanasikana akarongeka boys mwanasikana yakarongeka baba yo10 baba tibuka fonini toda kungotora fonini tongonyora kuti I love you pa WhatsApp waiza tongocheka stare mwanasikana rikangobuda zvafarana aiwa chamuda cheka chimfoni mangu toda kucheka loyalty test baba tomwa mahwinha masneakers imi aiwa imakudze loyalty yangu iri mfoni ndiani aiwa loyalty yangu iri muhati naizi mfoni aiwa ini ndozvasingadi iphone zvobva zvangopera tobva tangoona kana pane madhiri ari kuitika tobva tangopera tozotinga bhutsu zveliwa ndizvipi zvamutaurei aiwa iwo sautrasta loyalty ukana chimini utrasta chi mungwana zvamakonzeresa muone baba apedzera naye buritsa iphone baba buritsa iphone baba aiwa buritsa iphone baba